Mangoma ane mafeelings Dr. Ralph. Mangoma ndeyekuti iwe ukaita zvinhu zvako nauyu ningi naningi vanogona kutarisa kuti ko waita nezvei. Uyo akaita chinhu nawe zvonzi wakaona here kadhiri keke hawazi warida here kuti draw, hawasi here wada kuti warinzwa here riri clear zvekuti isusu pachedu maartist pane kajealousy like kanenge kakainstoleka right. Madrugs doctors yekuti system yemugeto madrugs isusu kunzi tinzi mugeto hamuchazive madrugs ka geto rese rinofanira kutombofa oshaya kana hwana ari kufema vanhu votangidzwa kusikwa patsva pasingazikanwa kuti drug chii. Maproducer andiri kuda asi tichimenshena one wandine shuwiro I need to go kwaUskid. I need to go kwaUskid. Right, it's okay. Right. I need Simplex. Yes. I need Malon T. Yes. I need Chill Sport. Yeah. Just a few to mention. Yes. Yeah. I need the cream because ndiri creamo semangoma angu inini mumovement mangu ndakatotangawo ndina Windy President nechannel tichitoenda takadai. Ndakanoitawo makolabho nevamwe vakuru vanana Dadza naGaspioria naLady Swanda nerimwe genga rekumbare ingwere nekuita sese chifambidzana mune zvakanaka. Yes, I work on Dr. Ralph. Softers. Yes, takadhibha vanoda zvekunyangirwa ukavaudza ukaita vekuudzaka katoita kutogaira futi mukauya futi mandiudza ndoti wada kuita sei munoda kunobva maedita munoedita nyaya isaya mofaya but anyway munongoudza vanhu kuti munonzi yeman ndinonzi pfuti aka machine gun skadati ndozita rangu remangoma yeman chatotwa pamungotudza kuti skadati yacho yakazobva papi chai skada yacho tomboti skada yacho dzakanyazobva papi chai zita iri rine nhoroondo baba kuti ngoma nautangira kuzimdanzo ndakatangira ngoma muchechi saka ndainzi skido saka skido nekuupgrade mavhesheni yakanopinda muskada vandazodana nematwins. Yes. Saka zvanzi skada wematwins vaita T kumberi saka yakati skada T. Skada nematwins. A long time deso. Saka zvekuimba tomboti kuchechi maimba kuti musitanga kuimba mangoma makasitangari. Mangoma Germany kuchechi taitoenda kumission school kwekutoti Maxeni taipinda chechi. Tikasanoita president worship kwaitwa misa saka daro kwaitoendwa manheru kwaitwa misa kana yatadza kuitwa Maxeni kana kuti ikaitwa Maxeni manheru kungonoimba chete saka ndo pamba pekuti mukunoimba unozongonza kuti handinoimba utanga kuita sei kungoimba kuimba unongozva chipoya unongotanga nacho zvinongotanga saka matanga mazotanga kutoti pamungati makatanga kutanga kurekodha kuimba wamangoma mamabva kuchechi mangoma takazomatanga kugeto rinonzi vhengere kwarisape saka kwarisape kuya ndokwatanta kugara zvenguva iyoyo ndo rimwe geto rangu chairo futi zvekuti ikokoko tanta kuimbawo mumapati kuimbawo pamafunctioni kana pahirosi taitodedzwa makitchen party zviizvi mabirthday nemapasapasa dzamara wanatoresponda dzamara ndatonzi ako mujama ko hamusurekota nekumasini madii maenda kunorekota masini ukama hwenyu naWindy tingati wakatangira kupi chacho ukama hwangu naWindy wakatangira kwarisape ikoko takataka kuzongona yakuskada naWindy mese kuti kuemba zvekuvhengere makatanga kuzirana kuvhengere ikoko iko kuvhengere ikoko ndine clan rinonzi Mabururu Music Okay. Saka zvoti Windy President wakatoya wakapinda muclan iroro
ukuvati Windi ndiakatongopinda mumabhururu imomo. Mabhururu Windi anga arimo mumabhururu, but then tati one day takazoichinja tikati tribe sounds. But chibhururu chakaramba chiripo pangoti ine naWindi wacho tiri ungoriwo mabhururu, saka takangochiti mabhururu. Munyasojekesa mukati atiri mabhururu, right? pautange ubhururu hwacho hwakapera kandi mungori mabhururu. Kuti tizobude nezita rekuti mabhururu chaiwe tingori mabhururu, saka zvakabva zvangonzi ngaingonzi mabhururu music. Saka muri ngori mabhururu, tingori mabhururu nanhasi. Zvekuti nemangoma ake andoto mabhururu patisa pekuvhengere nekuita sezvizvi. But mumashure umo takamboona mangoma enyu achitenderera, timbogona kumafunctions muchinyasopedzera, but makazoita kunge mazombongomira. Yes I inyaya yekuti mukutanga pangu mangoma rasta mangoma anga ari hobby, mangoma yanga isiri career. Mangoma ndaimada pakuti ndoswinyiwa nengoma, love yengoma, zvekuti wewe skada yengoma wanoya achikukwenya achiti rasta ndinoimbe. Saka daro ndokuzoti nditoti ayobo pananya kubvunza pani patakambosangana kustodat. Siwe asikada akaregedza kuimba muchikuimba here kandi zvakatoperera ipapo. Alright, chaitika rasamani mukura kwangu ndakudzai kuti nhamba yekuchikoro kwayakaenda kuchechi, saka ndandiri mwana wekuchikoro. Ndine mafizi andaibhadharirwa nana mahamza vachitoda kutoona progress yeeducation wise. But nenhau yekuti inini zvaita kunge ndakuita musikanzwa, saka itsuro mbiri dzandikambodzingirira uko ndombodzingirira uko ndoti uku kwane kamukana rega ndiende uko. Semester ikapera ndodzokera uko, mangoma ndoyandombokavha, but anoziva kuti mangoma egraft ekutoti autombonzi wewe wamboenda kumwe kuno womboita kunge wawarai wozodzoka woda kuda kunakanisa zvinhu. Saka tingati chinhu chakanyanya kumbokumisa emangoma inyaya kuti muchimboenda kuchikoro? No, ndikuisa mataura kuti mangoma ipapo ndaimatora sehobby, handikati mangoma ndo akamisa, no. But pandanda mangoma ndakazotona kuti mangoma ane mafeelings. Mangoma ane mafeelings, Dr. Ralph. Mangoma ndeyekuti iwe ukaita zvinhu zvako nauyu ningi naningi vanogona kutarisa kuti ko waita nezvei, uyo akaita chinhu nawe zvonzi wakaona here kadhiri kake, hawazi watoda here kuti draw, hawasi here wada kuti warinzwa here riri clear, zvekuti isusu pachedu maartist pane kajealousy like kanenge kakainstoleka wesi kana munhu uri dofo. Because kana uchigona iwe waona chaunobofana rwadziwa nazvo hautsomi. Zvekuti kuzoita kunge ndaita steady pamangoma semangoma angu inini mumovement mangu ndakatotangawo ndina Windi President nechannel tichitoenda takadai. Ndakanoitawo makolabho nevamwe vakuru vanana Dadza naGaspiori naLady Swanda nerimwe genga rekumbare nengwere nekuita sese chifambidzana mune zvakanaka. But nenhau yekuti inini mangoma ndaimaita kunge ndiri maupcoming pakutoti ndanichitoro futi maupcoming, saka chese changonzi mangoma inini ndaingoti handiri kumangoma, ndikatumwa zvemangoma handirambe pakuti mangoma ndo nhamba yangu inini, kwete nhamba yanhamba asi ndo nhamba yangu. Saka nekuda manje kwekuti
ndinenge ndisina madecisions angu andinotora pakuti pamwe pacho nhasi ndina nhingirikini, pamwe ndina nhingirikini, pamwe ndina nhingirikini. Ndikuita kunge ndikuita kafollow suit kauyu, zviri kuda uyu kafomati kaari kuda iye seakarepresenta isusu ndisingabuditse my mind. Saka kureva kuti kune munhu ari pamberi penyu here king kana kuti anga ari pamberi penyu ndiye anenge achidirecta but munhu direction yacho nayemakwetwa naye achisiriyo. Direction ndiyo, asi kwatinozosvika hakusiripo pane patinofanira kusvika. Direction togona kutoti ndiyo yatafumana ende tisitoti bo, but kwaunozoona kwabudira direction iyo ndokwaunozooti ko ndakashayireiko kungozviita inini. Saka pachicha mungataura mungaite marongero amakaita izvi chicha mukushotesa chachona kuti ukwanise kupa mafanzi chandashotesa kana chiri kunditadzisa ndoda kutaura kuti inini hapana chandashotesa, nekuti inini ndagara ndiri equipped zvemangoma, asi chandiri kuda kuratidza ini ndechekuti ndakura mumangoma, ndakuda kumira ndiri one. Saka zviya ipazai saka kusimuka wega kutangira kufoundation wamwe anogona kutotaura zvinyaya zvekutoti kwachatibuditsire mangoma asapera ko nekwasi kunorekodha vanofundisa kasonga nyovanikanisha yeman ikofanamira saka rwati ngatiyambira mungapiwo kune vamwe kuti music yavo vasazosvike pakumboita breakdown nenyaya dzakadai ndeyei. Yes, aya music ziva kuti zvoni uri kufanira kutanga mission rako uri one. Ukatanga mission rako uri one unofanira kuziva kuti uchabuda naro wega uri one. Ende ziva kuti zvoni iwewe ukada kuita kunge unotedzera kana kuti uda kutedzera nhingi tichatiwo uri product yanhingi zvekuti sando dzese tinodzipa uyu wauri kutedzera kwete iwewe. Saka kuda kuti uzopukunyuke kubva ipapapo kuti uzomire uri iwewe zvinokudzosa futi mumashure. Saka unofanira kungotanga uri iwewe uine art rako ende usanzi junior chakati kana kuti litu zvakati kana kuti chinhingi chezvenhingi kana kuti ko pari zvino. Yes, sir. Na wind communication yenyu iri sei? Storyboard. Kambodzwa kuti pane akambonge mamanager kakumashure. China manager. President ndo waindi manager mustaira rangu, but nenhau yekuti iwo vanenge vachitawo graft ravo, saka space netime neattention yandinichiwana zvinogona kunge zvichindiitira zvishoma pane zvavari kundipa. Vanhu vanogona kuona interview kaive. Yes, sir. Mungavati tinoda kutumuda munhu tumumaneje. Zvamai manje hamuna manager. Zvamai manje hatina manager. Pakatofona munhu akafona kuti ada kumaneja. Yes, sir. Muri kutoda dhiri yacho kana mawira namaconditions ayo. Yes, sir. Inini dhiri ndorida, but anouya kudhiri ngazive kuti haasi kudhila nechiri ndo nyaya ingoripo, nekuti handigone zvese mukomamaiza pamwe pacho handizviridzire ndichiimba uku ndichizvibheka uku ndichinekwama ndinodawo exactly ndozvitsvagira mashow ndozvipfekedza ndozvinhingirira lodi yacho inondiwanisira. Ndoda kukandira vanhu machuni, ndoda kuwanika ndiri papeji pangu ndichiresponda mumafanzi, zvinhu zvinozondiwandira chandee ndiri kufunga indhandi. Yes, sir. But pane dzimwe nyaya dzemaartists mazhinji ka atakaona tingavataurire mazita anhu akawanisa sirikuvadzoserwa mumashure nekuda kwemadrugs. Madrugs hamuna kumbosangana nedambudziko iroro. Right, madrugs doctors yekuti system yemugeto. Handizvo zve. Madrugs isusu kunzi tinzi mugeto hamuchazive madrugs ka. Geto rese rinofanira kutombofa. Oshaya kana one ari kufema. Vanhu votangidzwa kusikwa patsva pasingazikanwa kuti drug chii.
because chero paiswe mutemo zvinhu izvozvo hazvisi kudzoreka. Inini nditoriwo nedrug randairowa iripo mishonga yedu yechikosoro inawo yekuti ndine zvinondinetsa chero ndiri entertainer nditoriwo munhu kune rimwe page. Saka pamwe pacho ndichifunga kuti zvinondinetsa zvaya ndogona kuzvipedza ndikamboshandisa madrugs. Asi madrugs achona muchiona hapana paakakuafekta here? Anoafekta pakuti unowarairwa, unotolenga paya unotokanganwa nhamo yako, hauchaite fight for your future, hauchaite fight for the present, noti papresent pacho wadhakwa unenge wakangostika kana ko pakauya munhu anofa kuti akuendese ndichitombotika ndikurihabhu kandi ane imwe wei ainayo kuti mungude mumadrugs, mungamude here kanzi yes, that's good, but inini handiendeswe kurehab pakunonoti inini ndakatorerwa ndichiyamwa mukaka wamama zvekuti kakodeini akanzi ndakutoendeswa kuchikoro chekodeini kunonodzidziswa kunzi siyana nazvo. No, izvozvo kana nchida kungoti nhasi it should stop izvozvo munhu, because unless isusu wanhu tisakachinja life yedu haichinje. Asi tikati chiko tingati nemaonero enyu nemamiriro aita geto, because madrugs vari kutora matendings akawandisa. Unoona kuti betserawo here kuti titi madrugs aya kuti amire hamune imwe solution ukingzi mametira mangoma enyaya kungoti asi zvikanzwa vanhu vanogona kurijusa kuti vaende kumadrugs. Solution ndeyekuti Zimbabwe yese inombofa. Kumbodzimwa zvese, hapana anouya nechinhu, potanga munhu 1 mune 1. Kuri saka murati miking hazvidzoreki, ndo zvandoda kuzama kutaura. System iyo ndo zvazviri, but chatingati chiri kunyanya kupinzwa vanhu madrugs ingachi. Right. Anti munoona Rastaman, kushaya chekuita kunobhowa. Saka you saying kuti kutombotora iti pawanikwa mabasa acho generation yedu iri kutera kumashure inoona kutadza kupinda madrugs. Right. Nekuti isusu generation yedu kana iri generation yewarombo, handitika tichaita shungu, handitika tobva tashanda, tobva tapfuma, but tapfuma generation yewakapfuma waya wachaita lazy pakuti wanenge wachi spoon feeding. Pomboita futi kaulaziness wanodzokera kuurombo, urombo uya nhamo ikabhowa yaya back to kunoshanda futi success topfuma again to spoon feeding, zvichienda zvakadaro. That's what I believe. Saka poitikotora tinoda kukumbira pfungwa pita kuti bvunzo vanhu vakawanda vanhu sepfungwa dzenyinyi. Saka kureva kuti madrugs ari kunyanya kuti vana vadiki vari kuruwa madrugs enyaya kuti havana pekunoshanda, havana zvavari kwasange vachiite. Saka the only thing madrugs, yes, nekuti hausi occupied. Hausi occupied uchishanda machinery kana muindustry unotonzi usashandise mushini uyu under the influence of alcohol or other substances. Saka muroti pari zvinhu tombotora iti marecording studio yenyu idzi dzenyu zviri bho, munhu anoenda kustudio zvakanaka, muchizwana finance yenyu zvakanaka, basa munhu akatokufonera kuti ida kuti muimbe, but miredifiwa nekuti inini kutaura nhasi basa zvaro ngopamanoda mukomana arigona kuimba but ari kuchema nekuti basa hapana zvekuita kuti munhu akufonera izvi ati ndinoda kuti ime muzosenza kubasa kwangu muchinoimba henyu asi weye kubasa musenza. Like I said manje kuti music icareer yakazvimiririra, and inini choice yangu ichoice yemusic. I need to be my own boss. Handidi kunonosaluta umwe munhu, but the know-how yandinayo iyoyo zvandakadzidza izvozvo ndozviinstalla music imomo, then I connect those two, ndodzidzisa mageto youth style anofanira kuita. Saka zvinhu zvese zvamuri kungodayo zvese muri kuda kuti musimuke pamusic pane pamakanaka napo. Right, ndida kusimuka music, but chinenge chichiitika ndechekuti pane mastandards andinchi expecta
ndikuexpecta mastandards ekuti handiendi mumalocal studio asiri well pronounced kana emaartistiwo majuvenile achikudzidzira staira ndoita kunge ndiri kumaperekedza kunonopinda mudhanzi kana kunge ndindovapenza kana kuti zvinzi ridhim ravo ratsvukirira kuburikidza neni. I need to go kune maproducer ari well pronounced. Mira ipapapa ndakubvunza ndekuti pari zvino izvi Right. producer wamungade kushanda naye izvi zvamuti patinekaitirwa song naproducer akadai Right. wamuri kumboda izvi kuti uda kugorekodherwawo song naproducer akadaiwo. Right. Maproducer andiri kuda asi tichimenshena one wandine shuwiro. I need to go kwaOskid. Oskid ide producer. I need to go kwaOskid. Right, it's okay. Tinomuudza. Right. I need Simplex. Yes. I need Malon T. Yes. I need Chill Sport. Yeah. Just a few to mention. Yes. I need the cream because in the cream. You know, understand? Yes. Yeah, man. Kupa collab mungati ini ikaita collab na nini. Amuri ngoshira kuti kuita naye collab. Andina wandoshwira kuita naye collab. Andishumire collab idzi. But asi munhu anoita collab nenyaya. Andinzi ndakwepa collab. Yes. Tofana kusangana musically, spiritually, to connecta. And tikange taconnecta, I believe kuti chine connection yakadaro ndokuti collab iri rinakidze. Okay. Pana kubvunza ukama hwenyu nemahwindi wakatangira pa. Nemahwindi kwete nahwindi nemahwindi. Right. Like I mentioned kuti zvoni tiri mabhururu ndiri mukoma nekumakore saka right inzwai munzwa muri hwindi here kana kuti ndikuda kubvunza kukama hwenyu nemahwindi kutona ndiri muhwindi. Muri muhwindi? Ndiri muhwindi asi handisi hwindi. Hamusi hwindi? Ndiri muhwindi asi handisi chihwindi. Tabvunza yakaona tozati pese pamuita zvinoita mune mahwindi. Yes I. Vangoda kujekesa kuti muri muhwindi here kana kuti muri muhwindi. Yes I. Dr. Munhu akangane kwawabva ende iye akanganewo futi kwaakabva. Yes. Uno understand zvekuti ini ndikatoya kwavari ndagamuchirwa nemahwindi. Saka when you are in Rome, do what the Romans do. Asi Rastaman ziyai kuti zvoni chero sango rikapiswa. Yes. Makudo kana mamangi akatiza. Yes. Hazvichinje ugudo hwazvo. Ugudo hwaro hungori ugudo. Chero riri ndiri mahwindi imomo ndine chibonga changu chandine ndiri. Saka ndiri contained mumahwindi. Okay. But chinhu chamungati mungakwanisa kupromisa mafanzi enyu kuti ngoma dzenyu ndati makapromisa papa makadzimirire nguva yakareba sei kuti vadzidzi ngoma dzandida kurowa ndati hadzisina ukama dzangoma music is music. Zotoskid akatofona akatoti skada ngawe arekodi anytime. Yeah man, anytime there. Ndo zvanditoda nekuti izvezvi nditori nengoma ndanga ndirimbosvapena matuzi. You know, music takaitanga tichiita yekunyora pasi nebhiro nepeni. But nenhau yoti titori nemahiro atakatoona akaiswa kana kuhiro seka aisamboshandisawo kana peni. Ndikatoti kuna ijaja kuindawo ndichitonge ndozoda peni pandandi asi ngoma ilife yangu wanu. Saka ndanga ndakungobuditsawo ngoma kubvawo mandiri but ndisingadherere kuti chinhu chakanyorwa chiri well revised and yakafanana sespeech iri kuenda muZimbabwe. Saka you have to go over it wobvaona kuti ndizvo here ende futi moyo wacho watinawo izvezvi haungambonyepe ngoma dzatiri ndichibuditsa. But pangoma dzenyu dzamakaimba dzekumashure yamungayazoti iyo inokubata ina zvakuti apa ndakapedzera dzese dzedziri bro yamukazoti dai ngoma yakaipa iyo
ngoma inondipedzera hapana mwangu dzese Rastaman Skadon asi akapenga kudarika Skadon nezuro saka dzanezuro edza dzinopenga kudarika ngoma dzandinadzo yaipa ndeiyi yamufanira unosangana nayo ngoma iye yanga iri yekuti zvoni munoziva here kuti ndakaipa asi idzi dzava dzekuratidza kuti ndakatoita sei kuti vanhu vakazotapirira exactly saka toti muchikura music machona mune mamanagers amakasangana navo akambomaneja here kana kuti yeman besides kuti muri musikumawindi hatisingoti windai kumaneja but windi agara ibrother yenyu plus muri gururu akambokumaneja as a manager yeman once upon a time ndandine wainzi boss washi yes aya ndandina anonzi Mangingo. They weren't my managers directly, but anga ari my sponsors. Asi shungu dzamunadzo izvezvi shungu dzenyu chazotsanangurira mafadzi shungu dzenyu dzamunadzo izvezvi yeman nemaplans enyu amunawo izvi nyatsotsanangura iyi zvikaza kuti shungu dzangu dzandinadzo izvezvi maplans angu nemi ndeaya neaya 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 yes aya so far inini mafans angu ari kuzviziva nekuti pese patosangana everyday tinotonzi kumujara makamira ngoma here kana makasiya ngoma here kana kuti muchikuita zvemangoma here zvekuti each and every day zvinhu izvo zvinova zvichinditi asi madheza achadarika mune ngoma dzimwe dzamaimborekodha no ndasiri kurekodha nekuti handichadi kuita mangoma aya ekutera kana mangoma mamwe ekunge ndiri ngoitawo tungoma shungu dzangu sofa ndedzekuti mafanzi anga achiziva pachawanikwa ngoma dzangu dzandoda kubuditsa izvezvi but munguva pekuti zvingatore nguva yakareba sei pari zvino asangane nengoma dzenyu idzodzo I need only 1 month. 1 month is good. 1 month is good. Trimna May. Saka urati kwa promise muna July, August dzenza kutowa Dhaka. Dzenza kwa Dhaka. Saka urati vanhu vamiri pana July apa izvi zvimbuku sharpena matuku. Yeah man, I've been sharpening all along. Saka pa izvi yasharpena. Saka izvezvi ndakangomirira when opportunity meets time tovachaita success. Saka it's okay. Yeah, but kuna tomboti pana madata ataura nemi anokwanisa kutaura nemi sei. The phone number here 0785 31 55 82. Yeah man, we repeat again. Yes sir. 0785 31 55 82. Yeah man, MC wa say so. Yeah man, MC wa there. Saka zvese bo zvese bo and ndokumbirisisawo ngoma dzandichabuditsa musazondidhipisire dzine pamuromo pamuromo saka dzandaiita ndaitadza kuita pamuromo yeman wamungade kuti urati ndikamboenda redhiyo nekuti isusu station ikatoramba kubata nenhau yekuti ndiro yeredhiyo ka ndotochuna imwe yacho. Okay. Yes. So I'm not DJ when you're not. Yeah, man, I got my own DJ, I got my own MC. Yes. MC wa DJ Swagger. That's the family. Pane zvimwe zvekuti tangotaura yes aya pano munhu azotaona fesi yenyu yeman ungotaura ngokuti pamwe saka kuti vazive kuti ndimi vacho munenge muchitoimba ngoma dzacho dzakutomboda kuti vanhu vacho vatodzinzwa yes saka toda kuti muimbiro vanhu venyu nevavanzi kuti muripo muri redi pakumbotipo 2-3 here kukupai ndotokupai asi mukuona ndine wandotoimbira ndine wandinoimbira zvekutoti vanhu vavandogona kuti ndotofanira kuimba varipo saka toenda ipapo ande ipapo pabhesi pangu ipapo saka ngatitoenda exactly.